number 5 ndicha verenga verse number 1 kushika verse number 8. So it was as the multitude pressed about him to hear the word of God that he stood by the lake of Gennesaret and saw two boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them and were washing their nets. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little from the land. And he sat down and taught the multitudes from the boat. When he had stopped speaking, he said to Simon, "Launch out into the deep and let down your nets for a catch." But Simon answered and said to him, "Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net." And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. So they signaled to their partners in the other boat to come and help them. And they came and filled both the boats so that they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." May God Almighty bless the reading of his holy word. Muzita la Jesu, amen. Ndiloto rapa msoro pe taito yandapa yekuti the great catch. I want to talk about the great catch. Ndichitenda kuti mwariva chandipa nyasha dzeku tsanangura iziravo kwa tiritose isu tiripano. Ndilotenda kuti ukaona mwari aunganidza vanhu. Maunganidziro akuita mese muri pano. Vanenge vane shoko ravanaro ravanoda kugoverana nesu. Chandinotenda ndechekuti kana shoko ramwari rashumirwa, kana shoko ramwari rataurwa, upenyu hwako haurambe wakadaro. Ukaona mwari vataura kusituation yako, it means mwari vakurangarira. It means zvakare mwari vane zvikuru zvavari kuda kuita kuburikidza neupenyu hwako. Pataverengesa according to Dr. Luke chapter number 5. It is a common scripture yatinoziva tese. Asi ndichatsanangura zvaiswa naMweya Mutsvene pamwoyo wangu kuti tigoverane izwi rechiprofita. Bhaibheri rinotizivisa kuti Jesu aiteverwa nemhomho yavanhu. Aiterwa nema multitudes, achiterwa nema crowds. So paiterwa nema crowds, anonzi akashika pa lake inonzi Gennesaret. Ashika ipapo, ndokubva atanga kuparidza shoko re kingdom. Ndokubva atanga kuparidza about the kingdom of God. Shoko rinoti vanhu vakatanga kupresa vachienda paari. Iri nzara yeshoko ramwari. Iri nyota yavakange vanayo yekunza kutaura kwamwari. Chakasaka vanhu ava vasiye dzimba dzavo, vamwe vakasiya maprofessions avo, vachienda kuna Jesu chikonzero chekuti vaida kunzwa kutaura kwamwari. Vaida kunzwa shoko rinova kuna Jesu. Vaive nenzara, vaive nenyota yekunzwa izwi ramwari. Munamato wangu andinawo semuranda wamwari kuti dai chechi yepano ikafanana nevanhu ava vakatevera Jesu. Havana kutevera Jesu nokuti vaida minana. Havana kutevera Jesu nokuti vaida mamiracles. Bari shoko rinoti vakatevera Jesu nokuti vaida kunzwa shoko raiparidzwa na Jesu. So zuva rega rega raunosiya imba yako uchiuya kuno kuimba yamwari. Ndiri kuda kuti kana wauya to the house of the Lord, primary purpose yako or primary focus yako yekuya kuimba yamwari ngaive yokunzwa izwi ramwari. Ngaive yokunzwa shoko ramwari. Ngaive yokunzwa kutaura kwamwari. Chiri kusaka mhomho iunganire Jesu vaida kunzwa shoko raiparidzwa na Jesu. Kureva kuti Jesu asati aita minana, Jesu asati aita miracles, akatanga nekuparidza evangeri. Kureva kuti kana wave loaded neshoko ramwari, automatically miracles
are going to happen in your life. Breakthroughs are going to take place in your life. As long wave loaded ne shoko ra Mwari. Dai church yandinzwa zuva ranhasi. Tagona kunzwisisa uye tagona kugamuchira. Kuri chakakosha parwendo rwako rekunamata isiminana. Chakakosha isi breakthrough. Chakakosha ishoko ra Mwari. Kana wakwana ne shoko ra Mwari minana ichakutevera. My breakthroughs achatanga kuitika. So kana wauya ku church, regeza kuya ku church nokuti une basa ra uri kuda. Regeza kuya ku church nokuti une financial breakthrough ya uri kuda. Regeza kuya ku church nokuti warwara uri kuda kupora. Bari kana wauya ku church, uya nokuti wauya kuzonzwa kutaura kwa Mwari. Kana Mwari ataura kwa uri necha wainga zvakare anokuitira. Kureva kuti Mwari wedu vakatendeka. Vakaona moyo wako, priority yako iri yekunzwa kutaura kwavo, vanokuitira minana. Ndinoda kuti muzive church yaMwari kuti hatirarame nechingwa, asi tinorarama neshoko raMwari. Kurarama kwako ishoko raJehovha. Kuchengetwa kwako ishoko raMwari. Kupreservewa kwako ishoko raMwari. Neminana yauri kuda kuti Mwari vakuitire inoitika kana wagamuchira shoko ravo. So church yepanapa ndinokudzidzisa izuva ranhasi kuti kana wauya ku church, farira kunzwa kutaura kwa Mwari. Farira kunzwa shoko ra Mwari kudarika kuturi kwa maoko. Kuturi kwa maoko hakuna kushata, bari chakakosha ishoko ra Mwari. Nekuti hakuna chinoitika kana pasina shoko rinenge raparidzwa. Bible kariverenga rinoti Jesu ashika pa Lake of Genesaret achiparidza evangeri. Nekuda kwekuwanda kwevanhu vaipresa on him, akabva atarisa mugungwa. Ndopa akabva aona mune zvikepe zviviri. Aona mune zvikepe zviviri. Akabva aenda muchikepe chakanga chiri cha Simon Peter. Ndokubva apinda muchikepe cha Simon Peter. Ndokubva akumbira Simon Peter akati chikepe ngachibve kwachiri kuend kune land. Bati ngachipinde mumvura zvishoma. Kuitoti Jesu aende kure na vanhu. Now amuchikepe akabva atanga kuparidza evangeri rekingdom. Achiparidza akamira muchikepe. Now achiparidza vanhu vakanga vari patient enough kunza kutaura kwa Mwari kuburikidza nevangeri raiparidzwa naJesu Kristo. Zvilonzi apedza now kuparidza evangeri. Ndo pakazo tendeuka ndokubva atarira kuna Simon Peter. Ndo pane nyaya yangu. Nda remember Bible kareverenga rinoti pa Lake of Genesaret up paiva na Simon Peter neshamwari dzake, my business partners, vaita commercial fishing. Ana Peter vakanga vari ma professional fishermen. So vaita commercial fishing vacheraura hove. But that particular day usiku iwowo vakaedza kuraura hove kuti vabate, but havana chavakabata. Havana chavakabata. And Peter watiri kutaura nezvake haasi kudzidzira kuraura, yagara iprofession yake yekuti mhuri yaanochengeta inotochengetwa nebusiness rekubata hove nekutengesa hove. So kana takutaura pamusoro paPeter, we are talking of a professional fisherman. Vaita commercial fishing ndo yavaita. But ne experience yakange anayo, ne skill yakange anayo, akaedza kukanda mambure muleki ye Genesaret usiku wese, but hapana chakabata. You can imagine. Ende zvaizivikanwa kuti kana wave kuda kubata hove, hove hadzibatwe masikati rakacheka nyika. But hove dzinobatwa usiku. Nechikonzero chekuti kana huri usiku, hove hainyatsoona. So pamunokanda mambure mumvura, painenge chifunga kuti iri kufamba, inoerekana yapinda mumambure mubva mazibata. Chinosaka varauri vehove
Vabate uwewe uri usiku kuda kuzibata zakavarairwa. Zisinga tarisire kuli zichabatwa. Ndo pazino batwa nema mbure. Pazino batwa nema nets. So fishing ya itu wanana pita vaisa shandisa jirauro. But vaishandisa manets avai kanda mugungwa. But usiku wese vakashandisa experience. Vakashandisa skill. And vairaura zvakare pa time yavano tarisirwa. Kuti ndiyo time yavari supposed kubata hove. Kureva kuti panguva inotarisirwa kubatwa hove. Hove hadzina kubatwa. Kushikira makuseni kwa chena. Ndokubva vatora mambure. Ndokubva vatanga kusuka. Chiri kusaka vasuke mambure. Chikonzero chekuti ane tsvina. Ende chinorwadza. Vakana mambura akachena. But ari kubuda mugungwa akashiba. But asina chabata. Kureva kuti paikandirwa mambure. Aibata madaga. Mambure paikandirwa. Aibata mazerere. Aibata magakanjike. Aibata mashija. Aibata mavu. Aibata sora. Barichavari kuda kubata ihove. But hapana hove. Yavaka guna kubata. So vatora mambure vakusuka. Vachisuka tsina iya. Kureva kuti ukavabvunza. Havasisina tariro. Ndavaiedza zvese zvavakadzidziswa kuchikoro. Kuti kana mave kuda kubata hove. Hove hadzibatwe masikati. Hove dzinobatwa usiku. So zvavakadzidza zvemabhuku. Uye zveexperience. Vaiedza zvese. But havana kana hove imwe chete kana demba zvaro. Ravagona kubata. You can imagine. Havana kana demba zvaro. Ravagona kubata. But ndinofara kuti ukaverenga Bible. Shoko raMwari. Ndinofara kuti Jesu apedza kuparidzira vanhu akatarira Peter. Ndekubva aona need ya Peter. So takagara magarira takaita kudai. Jesu ari kuona need ine mumwe nemumwe wese ari pano. So need ya Peter yaisazivikanwa nemhumo yose. But yaizivikanwa na Jesu ari ega. So wakagara ipapa neighbor wakagara naye hazive need yaunayo. But Jesu ari ega anoziva chasaka uye pano. And ari ready kupa solution ku need yaunayo. Bible kariverenga ndo parino taura richiti anoti kuna Peter, kanda mambure pakadzika. Kana mambure pakadzika, launch out into the deep for a catch. For a catch. Kureva kuti kuna Jesu it was a definite. Kuti there is a catch that is about to happen. Ndoya ndati great catch. So Jesu anoti kuna Peter, launch out into the deep for a great catch that is about to take place. Peter, no, paro tarira Jesu akati master. Yamuri kutaura I am a professional fisherman. We have toiled all night. But atila kana hove zvayo kana demba zvaro ratabata. Pamuri kuti tikande apa, ndo pataswera tichikanda usiku. Para atina chatabata. Anababa na namai. Ndila kuti muone parenge yangu. Pa service ya nasi. Urikona here kuti oe. Zino zivikanwa kuti zino batu kwa usiku. Bari pa time. Ya zino tarisiru wa kubatwa. Hakuna oe ya kabatwa. Jesu ndo paru kuya maskat ano zivikanwa. Kuti hakuna oe ino batwa. Now pa time. Isinga batwe hove. Jesu ndo pari kuti kandai mambure. Hove zichizivikanwa. Kuri zilo batwa usiku. Hakuna hove yakabatwa. But by time. Ya zilo zivikanwa kuti ukakana mambure. Unacha unobata. Jesu ari kuti by time ya zisinga batwe. Inindiri kuti kandai for a catch.
Jesu ane maridzo ya ari kuintroducer. Ari kutana Peter. Mune system yenyu ya majaira. Yekuti hove dzinobatwa usiku. Ndo zvamaka dzidziswa kuchikoro. Kubva muri ku crash. Makaenda ku primary. Makaenda ku secondary. Makaenda ku high school. Makaenda ku college kana ku university. Zvamuno ziva mese. Ndezvekuti hove dzinobatwa usiku. Ndiyo system yenyika. Ndiyo system ya majaira. Kuti hove dzinobatwa usiku. But inini Jesu ndauya kuzo introduce a system ya kingdom. System ya kingdom inoti isu tinobata pa time ya dzisinga tarisirwe kubata. Panarunya sondinzwa. Jesu zvari kuzama kutaura. Makajaira imimi. Kuri maskata kubatwe hove. Mu time ya COVID-19 pandemic. My business ano retrench. Ndosha maka jaira. Vanvano siswa mabasa. Ndosha maka jaira. My business abate ma profits. Ndosha maka jaira. But iyari kuti system ya Jehovah now. Iri kuti mu COVID ya kadaru. Ndopa mushabata a great catch. Ameno. Panarunya sondinzwa. Peter ari kuti ndashandisa experience. So Jesu zvari kuzama kutaura. Ari kuti yangu mash. Ye kingdom. Ha each other experience. And the experience ndo yamazama usiku shikaramba. Yangu haichada chikoro. And the chikoro ndo chamazama makabondera. So ye chikoro chako is up aside. Ye experience yako is up aside. Ye kuti that's the right time. Kubata wewe is up aside. But it's try a system. Ye kingdom ya Mwari. So nyika inesha yaka jaira. Ndawe kuzokudza ala baba na mai. Ina ndi shore education. Ndilo kurudzira vana. Kuti ngava ende kuzvikoro. Vadzidze. Vaite ma degree. Vaite ma masters. Vaite ma professional course. Bandauya kuzokudza kuti dai education. Dai ai sevenza. Ungadai uri parinani. Kudarika pauri nasi. Ndauka vunza Peter nokudzoti experience ndinayo. Education ndinayo. Kuti hove dzinobatwa sei. But in the experience in the education, handina kana demba zvaro randabata. Ndosaka uchiona kuti muZimbabwe, tine vanhu vakadzidza. Kudzidza kwakanaka, but education ine painoperera. Tine vanhu vakadzidza, but marova havana kana mabasa. Tine vanhu vane ma professional course, but haana kana basa. Toita vanhu vakadzidza. Vanema positions kumabasa. But salary yake chaiyo haikwane kubadara rent ye pano gara. Zvokudza kuti education ine paino perera. Chinosaka uapply basa ne CV. Urikumaketa education ya waisa pa CV. Urikumaketa working experience ya waisa pa CV. But dai zvaisevenza zve CV. Ungadai une basa riri nani. Zvokudza kuti CV pane paraka perera. Education, ma degree awakaisa, working experience awakaisa, nema reference. Ekuti fonera iningi zvaramba. Kureva kuti ma connections ako ale pano perera. So ndauya kuzokudza tadinas tambo trya kwete system yenyika, but system ya Jehova kuti dzinobatwa pa time ya dzisinga tarisirwe kubatwa. Hallelujah. Hallelujah. Dai education ya isevenza. Ndinofunga kuti tese tinozoti in Africa, Zimbabwe ndio ine literacy rate iri high. Zimbabwe ndio ine vanhu vakadzidza. But dai education ya isevenza. Dai Zimbabwe iri the richest country in Africa. Dai education ya isevenza. Dai Zimbabwe ine infrastructure ya kanaka. Dai Zimbabwe varombo vari vashoma. But ine education ya tinayo. Nekudzidza kwese kwatakaita. Tarira infrastructure yenyika.
Tarirai poverty yakazara munyika. Zvokudza kuti education yakanaka, but pane paino perera. Chimbotraya system ya Jehovah. So Jesus arikudza Peter kuti kanda mambure pakadzika for a great catch. Peter kati ishe ndazama zvamuri kutaura usiku hwese bari chandabata hapana. Ndiri kutsvaka ana Peter vepano. Anoti pastor chero makati endai munotanga makambani, akusi kuti ndiri kunotanga, ndine mambura andakambokanda kumashure but andina hove yandakabata. Ndiri kutsvaka vanoti taneta nekukanda mambure bari chatabata hapana. Ndiri kutsvaka na Peter vanoti ndichibva kumba ndafambira kubata hove inini, handina kufambira magakanjike, handina kufambira matachika kana mazerere, handina kufambira mashizha kana madaga, but pese pandapinda mu industry mambure angu anobata mazerere. But nasi ndina kumbotraya formula ya Jesu yekuti ndikakanda kana ataura ndinoramba here ndichibata mazerere. Chamuri kutaura ishe ndambozvizama. Passport yako yakazara nezvimudindo. Wayambuka boda wadzoka, wayambuka boda wadzoka. But mambure ako ari kuya akabata madaga. Ari kuya akabata mashizha. Hapana hove yawakabata. Wayedza zvose zvinotaurwa nevanhu. Vange makanzi dzidzai wakadzidza masters unayo. Ita professional course unayo. Ita zvakati unazvo. Reference unayo. Ma connections unao. But mambure ako ari kubata madaga. Ndimi vakadaro vandainga zuva ranasi. Kuri chimbotraya system ya Jehovah. Chimbotraya system ya Jehovah. Urikuona here kuti Jesu achiziva need ya Peter. Kureva kuti paakasvika pa lake ye Genesaret. Akaziva need ya Peter. But anako addressa need ya Peter. Akatanga aparidza evangeri. Apedza kuparidza evangeri, akuda kuaddressa need ya Peter. Kureva kuti chaakaziva. Akaziva kuti need haigone kuaddresswa kana pasina shoko raparidzwa. So chinotanga ishoko. Kana ndaparidza shoko, then munana unozotevera. But tine challenge ye generation ya nasi kuti inoda munana shoko rozotevera. Panda ya kuzokudza uchinotanga ishoko, munana wozotevera. Ndine vanhu vakawanda vanandifonera, pastor muri kupi? Ndida kuya kwamuri mundinamatire. Ndiri kurwara. Ndinamatire ndipore. Ndine mweye tsvina inondinetsa. Ndinamatire ndisunungurwe. Pastor, marriage yangu yakukolapsa. Ndida kuya kwamuri mundinamatire. But vese vanondifonera ndinovaudza chinhu chimwe chete. Ndinovati uya kuchurch. Chinosaka ndivati uyai kuchurch. Kuziva kuti hakuna munana unotangira shoko. Chinotanga ishoko. Kana shoko warigamushira wanaro, minana inotevera. But vese vari kundifonera havana basa neshoko. Chavari kuda munana. Chavari kuda breakthrough. Bari chandakaziva semuranda waMwari, chinotanga ishoko raJehovha. Kana wagamuchira shoko, kana wakura pamweya, paitika spiritual growth, then ine minana automatically inotanga kutevera mulife yako. Kana uri pana panhasi, kana une munana wawainga, nditeerere. Usainga minana, inga shoko. Kana wainga shoko, minana isha kutevera. Nekuri shoko rine ability roku kupa chauri kuda. Waka garanaya azive need ya unayo, bari shoko rino ziva. Shoko rino addressa every need. So iva mutend wekuti kana chuya kuchurch, chari kuinga kuchurch, haasi kuinga muchato kana kurorwa, but ari kuinga shoko ra Jehovah. Wakawana shoko
wapona pazvinhu zvese. Peter alonzi kanda kwakadzika. After Jesu apedza kuparidza zvikanzi zvamuri kutaura tazama zvatabata hapana. But at your words, at your words, at your words, ndichakanda mambure kwakadzika. Zvaari kuzama kutaura Peter ari kuti yamuri kutaura Jesu ndambozama chabuda hapana. But ndokuti ndimi mataura ndakuchiita. In other words, zvaari kuzama kutaura ari kuti zvamuri kutaura zvimeke sense. Ndapamuri kuti ndikandire manets ndambokandirapo but hapana chandabata. So zvamuri kutaura hazvimeke natural sense. But nekuti mataura shoko ndakuita sekutaura kwamaita. And that was obedience ku instruction yakataurwa naJesu. Ndinogona ku declare right now kuti ene unotsvaka basa wodi pastor ndagara nda apply randawana hapana. Pari kutsvakwa Peter anoti ndakambozama zvikaramba but at your word ndichaita sekutaura kwamaita. Ndikaritanga business usandiudza nhoroondo yekuti rawakamboita rakanyura. Ndiri kutsvaka anoti at your word ndichaita sekutaura kwamaita. Bible roti Peter ari kuti hazvimeke sense zvamuri kutaura but nekuti mataura ndakuita sekutaura kwamaita. Ndopa akakanda mambure pa same place yaakanda usiku hose akasabata kana demba zvaro. But achikanda pa same place Bible roti mambure ake akabata hove dzakanga dzakawanda abundance. Manets akatanga kubreka nekuda kwehuwandi hwehove. Ala baba lala mai chakasaka business rako rinyure wakatanga pasina shoko. Chakasaka marriage yako itange kuvava wakapinda mairi pasina shoko. But Jesu paakataura shoko Peter akati at your word ndichakanda manets akabata hove. Kureva kuti chese chawaita as long shoko rataurwa unosviko nobata hove dzauri kutsvaka. Regedza kuita chinhu nekuti ndochiri kuitisa vanhu vese mari. Unogona kuchiita ukasabata mari but ita nekuti shoko raJehovha rataura kuupenyu hwako. Kureva kuti paakakanda mambure masikati machena rakacheka nyika. Ndinofara hove dzakabatwa. Uri kuona here kuti tsika yavo hove dzinobatwa usiku nekuti dzinenge dzisinganyatsoona dzinobatwa dzakavarayirwa. But the formula ya Jesu ari kuti masikati machena rakacheka nyika dzisina kuvarayirwa dzichizvitemba dzakasvinura dzinobatwa zvakadaro. Ndiri kutsvaka vanhu vari pano vanoti hatichaita mabhizinesi eusiku takuda emasikati rakacheka nyika. Hatichada mabhizinesi eukopokopo nekuvhara vanhu takuda bhizinesi riri straight forward rekuti ndinobata mari kwete hove yakavarayirwa but yakanyatsosvinura ndigoita cash yangu masikati machena. Mwari ngakupe nyasha idzi. Hatichada vanhu vanovhara vanhu vakavarayirwa. Kune vanhu vari kuita mari muHarare neukopokopo. Kune vanhu vari kuita mari muHarare neukiribidi vanenge vachivhara vanhu pese paashamira muromo anenge achitaura nhema dzinotyisa. Achitaura nhema dzinotyisa achivhara vanhu mari. Unosimuka sei une mudungwe wavanhu vari kushema newe nokuti wakavavhara. But ndiri kufara Jesu ari kuti formula yaMwari hatiite usiku dzakavarayirwa tinoita dzakasvinura masikati machena. Hazvina basa
zaka wanda mumatende adzo. Bari shoko kana rataurwa zinobuda dzega mumatendere adzaka wanda zichinopinda mumambure apita. Ndiri kuti piwa nyasha idz. Business ra ushatanga ushabata hove masikati machena. Wese mwana wesangano anola matira pano pa ushanokanda mambure. Ndiri kuti ushabata hove yakashinura. Ushabata hove isina kuvarairwa. Masikati machena pa time ya dzisinga batike iwe wakunobata nesara Jesu. Mu COVID-19 ushabata a great catch. Ichashamisa vanhu. Wakasimuka pa time ipi? Wati pa time my business achi collapse. Rangu ndopa rakasimuka. Nekuti ndaka try a formula ya Jehovah. And ya Jehovah formula yavo I make a natural sense but it no make a spiritual sense. Chero shikasa make a sense but as long as Mwari vataura nishaita sekutaura kwa vaita. Hallelujah. Hallelujah. Problem yako wewe wakamirira zviri kumeka sense. Jamwara zvimeke sense but zvino make a spiritual sense. Pari kutsvakwa vanhu vane radical faith vanoti Mwari kana ataura ndinoita sekutaura paita Mwari. Masikati asingatarisire kubata hove Peter akabata hove manetsa akabreka. Uchiva pala panasi ndida kutaura ropafadzo pamusoro pekupenyu hwako. Enda unokanda mambure. Ene mambura uchashiko unokanda. Hauna gakanjike raushabata. Hauna dachika raushabata. Hauna madaga ushabata. But urukuno bata hove. Kwete matemba. Ushabata ma brim. Ushabata ma tiger fish. Ushabata hove zine vali. Kwete zese zese. Piwa nyasha izine sarajes. Enda unobata hove uchiva palapa. Ushabata pa time. Yadzisinga tarisirwe kubatwa. Bebro kareverenga. Manets akatanga kubreka. That's abundance. Formula ya Mwari ine overflow. Formula ya Mwari ine abundance. Kana Mwari anyatso kukuropa fadza. Mwari hakuropa fadze nezvino zvinogumira panzira no. Kana zvino zvinoperevedza no. Mwari kana afunga nezvako chese chaakupa anokupa in abundance. Anokupa in overflow. Anokupa zvakawanda zvichifashukira. Ndiyo life yauri kupiwa na Mwari. Life ye abundance. Zilonzi Peter akabva riverengi. Alonzi akabva aenda kuma partners ake. Aenda kuma partners, ma business partners. Ndokubva avati uyai mundibetsere. Uyai mundibetsere. Ana James na John ndokubva vatora ravo boat. Ndokubva vashika ndokubva vabata hove, ndokubva vaisa mumambure avo. Zvinonzi akabva azarawo zvakare akada kubreka. Ndokutora hove dziya ndokuisa muchikepe cha Peter, ndokuisa muchikepe zvakare cha John na James. But zvikepe zviri zviviri zvinonzi zvakazara nehove. Zvikepe zvikada kunyura nekuda kweweight yehove. Ndiyo weight ye blessing yandinoti kupiwe naMwari pa service yanhasi. Ini ndoda kuzivana baba na mai. Kuri chii chambosa kadzisa batwa usiku. Zozo batwa pana apa badi dzakawanda. Ero kavunza Peter munorondo yake. Hasati ambobata dzakawanda mawandiro akadai. No. Hasati. Na iye ari kutoshokwa. Ari kutovunduka. Kureva kuti there was a divine supply of fish. Yanga iri unlimited. Hove dzaingoramba dzichiuya dzichibva mumatendere adzo dzichipinda mumanets. Kureva kuti chakalimita ropafadzo ikapasiti ya Peter.
ndapakazara mambure hakuna imwe hove ichapinda. So tine vanhu vari pano varida kuropafadzwa naMwari vachiendeswa to the next level. But chichakulimita wa prepare here capacity ye pachaenda ropafadzo yaMwari. Kana wakangwara tanga kugadzira capacity, tanga kuprepare capacity. Na munyika yomwe yapane kwandaona ushiendeswa. Bali kwa uri kuendeswa uko Mwari ari kuti gara wagadzira manetsa akakura. Ere ndinofara kuti James na John chasaka va benefit paropafadzo iyi chikonzere chekuti vari connected kuna Peter. Vari connected kuna Peter. Saka munhu waunoita naye business chero akava a business partner munhu iye akakosha. Akakosha. Chasaka James na John va benefit chikonze chekuti vari connected kuna Peter ropafadzwa na Jesu. So wakaita business wakava ne a business partner muyedeni iwe uchinamata ukamuti ngati bvisei chegumi anoramba, ukamuti ande kuchesh anoramba, iwe mari yako ishenda kubasa raMwari yake nenge ishenda kuzvipfeve. Kureva kuti business rikanyura problem handiwe, but a business partner yawapinda nayo mu business. So partnership yako munhu wawaita naye business akakosha. Wakaita nemunhu akazara jambwa rushavashava minyama ngozi zvedzinza. The fact yakuti maita ma partners shengera kuti business rinogona kunyura nekuda kwemhando yemunhu wawaita partner naye mubusiness. So zvakakosha kwerekana moita mapartnership itai neanotya Mwari, itai neanoziva Mwari, itai neanonamata. Nekuti anonamata ane ropafadzo yaMwari pamusoro pelife yake. Ndinofara kuti blessing yakaenda pana Peter yaka benefita ana James na John. Ropa fadzo iri pauri ngai benefite vese vari connected kwa uri. Vangave vaningina vako ngava benefite, vangave vakoma vako ngava benefite, vangave vazukuru vako ngava benefite, dzinza rese ngari benefite paropa fadzo yaMwari iri pamusoro pe life yako. Ukaona uchite waropa fadzo wana Mwari, ukaona zvichiri kukwanira iwewe nemhuri yako usati wasimuka, uri kuzvinyepera. Nda anonzi asimuka, asimudzwa naMwari. Vese vakasimudzwa naMwari pavakapiwa ropa fadzo, vakapiwa ropa fadzo ine abundance, vakapiwa ropa fadzo ine overflow. Chinosaka Mwari vadaro kuitira kuti vanhu vanouya vachitanha uranyasha pauri, vachiwana umaropafadzo pauri. Wakaona yauri kubata ichiri kukwanira iwewe nemhuri yako hausati wasimuka. Do you know kuti nevanhu vanogona kuzvinyepera achiti ndasimuka mulife? Chiri kusaka ati asimuka imhando yebasa raawana. Panga anzi ipermanent worker. Bacha asiri kuziva ndechekuti kurotone mangwe mapermanent worker akarisiya basa iroro. Wakaona uri under a salary, uri an employee. Mukana wako wekuita rova uchiri wakawanda. As long as you seven zera munhu nda anogona kumuka mangwana kuti basa rapera. Uya ku hearing. Wakaona uchiri kusevenzera munhu zvekuti mukana wako wekuita rova uchiri wakawanda. Saregeza kuvhaira uri pachea inotendereka yeya. Ziva kuti unogona kuswera warova wapa bridge. Ende kana une one motor chiri yakanaka sei usavhaira.
Ndaona kuna uswera wa muzupuko. Nda ilo kuna kukweshere wanemunu. Mapuri sao vaja isisiri road way thing. Gaisa famba. Wakucho kukira bai? Muzupuko. So tilewan. Vandeka ropa fazo. Kadiki diki. Kumakore kore tino tika tiki tiki. Timafufu keropa fazo. Akatofunga uti asimuka. Ia asati. Hehehe. Ola ziwa ere kuti. Kumarai ni kwa hako kuya. Muna agagara. Lesa anu gara kwa Ifrid. Mastenza, I suppose, ma 300 square meter. Agawaka kwa usi yaki. Kanaka extender. Aga isa jurao. Aga isa reza. Wai, ano fungota simu. Kandarai ni reza. Kunari jurao. Next step ino chinja. Ano tanga kusamu. Reza wangu yavano. Shirikusa kadaru. Arikona reza. Wai, ya aga isa ba jurao. Arikona jura, nependi haka penda kwa usi yaki. Bari chilikusa kadaro, ilevu yevanu baka mkumbirizi. Bati zubara acha yambuka kwa Harare South. Oenda kwa Harare North. Ndopa acha zeoti harikuti imba iboiska ye mungi munu. Amenu, pale wandiru kubesira. So tilevan, valo jinye pera kutiba simuka, iyo vasati basimuka. Imando yevanu waka kukombereza hawa. Wafunga kutu wasimuka. Nyamba kule varinan. Valo dari kai wewe. Hey. But in us, kana waropa fazwa, tisikuda mafufu. Tukuda abundance. Tukuda overflow. Tukuda shinofashukira. Kuti zinzarese rinoeri chiponera pauri. Ndiyo ropa fazo. Yaru kusopiwa na mwari zivara nasi. Yeku bata uwe pa time ya zisinga batri. Ndilikola vani varipana pa mwari chifonerwa. Kuturugu shigona sei mu Zimbabwe. Wala uzoti mwari wandaka tenda kwa hari. Hajine muosha kutindiri mu Zimbabwe. He is not limited by geographical location. He can lift me up in Zimbabwe. Now, John na James vadezi wana Peter kutuwe muti betere kubata uwe nilautu uzivechinichi chakasaka vavume kure otimamo mchikepe manga musina uwe ndadai manga mune uwe waisa vuma ndamunenge maka zarakari bari chirikusaka vavume kure otinaivo usiku uesa wana shababata saka Peter nditerere uloko la fungoti jambwa. Ula kula fungoti ingosi. Kala tumweye wema zinza. Na John na James havana shababata usiku. Kurewa kuti nyaya isi yako Peter. Nyaya ndeye gungwa hii. Rinozi Genesaret. Kurewa kuti tile gungwa rakafanana. Rasaka Peter asabati. John asabata. Tile gungwa rinozi Zimbabwe. Rekuti shaka bopera munu wese. Hajisi kufaira vanuvese. Vanuvese vani kushema. Ne gungwa rinonzi Zimbabwe. Bati mu gungwa re Zimbabwe. Ratadza kubatwa hove. Iwe Peter uri one. Ushabata zvinofashukira. Nirikutsvaka vashoma vari pano. Anoti mu gungwa re Zimbabwe. Vanhu vese vari kuchema. Vanhu vese vari kucomplaina. Kungofamba nemunhu 1 minute. Shaari kutaura kucomplaina. Achitaura namo yake nekushupika kwake. But ndirikutsvaka la Peter. I not at your word. I will launch out into the deep. And I shall have an overflow of blessing. Kamuchira nyasha. The great catch. Nezita na Jesu Kristo. Urikola ere kuti hove. Azina kuenda anywhere else. Zakaenda pakataurwa na Jesu. Pakataurwa shoko. Kandira apu. Paenda shoko ndo pakaenda hove. Chakadeza hove. Asi Peter. Chakadeza hove shoko la taurwa. Nilokula matira. Aisi marketing strategy ya karongeka. Inodeza ma customer.
Pati mwara ari kukupanyasha. Zekuri chero pasina marketing strategy waita. Pale hove dzichauya. Pale hove dzichakutevera. Nekuri pale shoko rataurwa. Pale ma clients achakufonera. Pale ma customer achauya kuzotenga ma products ako. Chikon zero pale shoko rataurwa. Kureva kuti nyasha kana dzapa uri dzinodedza vese vari necessary kuzo support a business rauri kuita. Ausado ambonzwa here wewe. Kuti mwe munhandengesa madomas. Pa next one mwe arutengesa madomas. Vaoda kwakafanana. Vaoda same price. Madomas acho akakura zvakafanana, but mumwe musika wake unopera madomas. Wesa uya ari kungotenga. Wesa uya ari kungotenga, but ari pa next haasi kutengerwa. But madomas acho akafanana. Price ya vaoda na yakafanana. Yavari kutengesa nayo yakafanana. Zvoreva kuchinosaka zvinhu zvitengwe hakusi kuchipa kwazvo kana kudhura kwazvo. Chinosaka zvinhu zvitengwe inyasha dzinenge dzaiswa pamusoro pako naJehovha. Ndamunhu anogona kuchipisa zvinhu. Client igodarika chakachipa chinotenga chinodhura, but zvakafanana. Zvokudza kuti kuchipisa handiko kunodedza vanhu. Uye kudhurisa handiko kunodedza vanhu, but ropafadzo yaMwari ndinodedza vanhu. Ropafadzo. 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 Kwa wakuendeswa naMwari, ndichipedzisa. Ndinauziva chinhu ichi. Chii chasaka Pita abate hove? Number one. Chasaka Pita abate hove. He was a businessman. He was a professional fisherman. Rangari business raki. I want you to know kuti Peter akakanda mambura akabata hove. Aitoenda kunoraura. Regeza kufunga kuti pane great catch chaitika kana wakagara mumba mako. Chero ukaswera mugomo. Chero ukataura nendimi dzakaita sei. Hakuna hove inobatwa mugomo. Hove inobatwa mugungwa. Wabva mugomo, chienda kugungwa, kunobatwa hove, ndokuti ubate hove. But wakarambira mugomo, ukarambira pa prayer, ukarambira pa fasting, hakuna hove yaunobata. So tine vanhu anoswera ari mumba. Mwari ndirikuda basa, Mwari ndirikuda basa, tarenda kadzidza, Mwari ndirikuda business, ribate ma profits wakagara mumba. Unoenda ku marketplace. Kana waenda ku marketplace, wo marketa zvauri kutengesa ndokuti zvitengwe. But waka taka tine maKristo ekuti anofunga kuti akaswera ari mumba achinamata chiri musara baba nero mwana komana nora mweya musande. Zvino zvichafaya, azvifaya uri mumba, zvinofaya uri kuindustry. So Peter was not lazy, he was a hard worker. God does not reward laziness. So tine vanhu vari pano vari kuda kubata hove, vari kuda kubata mari, but they are lazy. Hakuna mari inonaya ichibva kudenga. Unosevenza basa remaoko, Mwari oropafadza basa rako, wobata mari ichiuya mulife yako. Chero wakanamata 10 hours non-stop uchiti amen. Kana muhomwe manga musina dhora, munoramba musina dhora. As long uri an employee, you will never become a millionaire. Regeza kuva munhu anoramba akagara bara 4 achinzwisa tsitsi tsvaga chekuita. Hakuna chinhu chisingaitise mari munyika inoyi, pari chinodiwa inyasha dzaMwari kuti dzikufukidzire. Chakasaka Peter abate hove. Jesu akataura zvisinga make sense. Akati kanda maneti. Pambenge pachikandwa naPeter, Jesu ari kuti kanda. Bali chero zvisinga make sense, Peter aka obeya the voice of Jesus.
kureva kuti chero zvinhu zvisinga make sense chiri kutsvakwa pauri obedience. Wakavale obedience ukaterera divine instruction uchaona kuti ropafadzo yaMwari ichange iri pamusoro pe life yako. Challenge yako unoshandisa brain. Dai brain dzaisevenza ungadai uri pari nani panodarika pauri. But brain ndodzaramba. Kala Jesu ati kanda pakadzika iwe chako terera. Nekuti dzako brain ndodzakusvitsa pauri nhasi. Para usati wasimuka. Usati wasimuka. Ndodza kushitsa pauri. Para usati wasimuka. Intelligence yako ndoya kushitsa pauri nhasi. Kureva zvaramba zvebrain. Chimbotraya zvaJesu. ZvaJesu hazvimake natural sense. But zvinomake a spiritual sense. And zvaJesu zvine rewards. ZvaJesu zvine harvest. ZvaJesu zvine ropafadzo. Aya. Oraziva. Kwa Jesu manje. Ndikanyatso kubetsera. Pane mungano kuti pastor. Pastor. Inga wani neighbor wangu muheden hana mati. Chidakwa. Ane ma girlfriends dozen. Ano sweraru mabawa. But inga wani business rake riri kufaya. Ndio mibvunze ne vanhu vakawanda panapo. Kuti bati ninga hana mati. Pa utsene ndinenge ndiri mudarika munhu. But sei zvake zvichifaya. But ini ndinona mata zvangu zvisinga fai. Rega ndikubetsere. Now kana wauya kuno kwa Mwari manje. Kwa Mwari kune ropafadzo ya Mwari. Ibaba patakagara panapa mukati muno mune presence ya Mwari. Now ukada kutevedzera zvinoitwa neva Eden ropafadzo ya Mwari inotanga kukurwisa. So tine vanhu vari kurwiswa neropafadzo ya Mwari nechikonzero chekuti uda kutevedzera tsika dzinoitwa neva Eden. Isusu kwa Mwari tine ma principles edu, tine maitiro edu ezvinhu. For example, ukapinda mutown kunalo ziva rinonzi street kid rinorara risina magumbezi pasi pe bridge. But hauna zuva one raunonza kuti raita flu. Hauna zuva one raunonza kuti raita malaria. But iwewe wakada kutedzera ukanorara mbridge muya one night unomuka wakukosora. Unomuka wazara mapunde mosquito. Zvokudza kuti munhamo ye street kid rakapiwa nyasha naMwari rekuti chero rakarongwa nemosquito ariite malaria nekuda kwemhando yenhamo yake. Muri kurevei? Street kid rozoti ukadya achi Nando's right now. Nyama ikasaro kaikanda mbini. Poya nunzi yomara pachidya chawakanda mbini. Oroziva here kuti street kid richinyatsona kuti nunziyo. Nunziyo. Anovisa nunzi otora chidya chawarasa mbini. Azvinei pane makonye pasite. Azvinei pane zvakaora. Anotora nyama iya. Ova atanga kudya. But hauna one day raunonzo street kid yakaita korera. Kuri kuti rapiwa grace rekuti munhamo yaro chero rakadya zvakaora rinoramba richirarama. But iwewe wakadya nyama iya unoswera waku toilet. Unoswera wakuchaya. Unoswera wane kolera. Zvoreva kuti vaeden ukavaona vari mutsvina dzavo zvavo zvichivafaira regedza kutevedzera unoswera wakuchaya kutoilet. Paralibata wakavala muheden achiendesa mari kuchipfeve regedza kutevedzera
Ndapa ucha visara kwa dora raka ropa fazo kapachi pewe ropa fazo inorwanewe. Ndayangwari maria itenderwe kuenda kune china. Saka usajienza nisa neva yeden. Ndavaka rasika kara. Vaka rasika kare. Ini ndila kuziwati jesu. Na jesu. Pamala kita munana. Munana. Wekuti Peter abate uovi. Same apa Peter munana. James anacha abata koi. Jonah anacha abata. Kusema itira one. Musina kuitira vangu. Asi mune favoritism yere. Ndoba na utawala ndoba na garabasi. Otu babati. Jesu. Apari zira momo ya vanu. Vanu vanakiri wane shoko na Jesu. Mugungwa mune jikepe shakawanda. Kune wakawanda wasina kubata hoe. But say Jesu. Aitira munu wani munana. Ivo pale jikepe shakawanda. Sisina kubata hoe. Jesu. Chasaka itire Peter munana. Ari kuti chero jikepe. Zanga jiri jiviri. Ne zana John na James. Hapala kana one. A provider jikepe chake. Peter ari ega. Ndeye andipa bote rake. Ndego vanda tsika netsoka dzangu mubote ra Peter. Ndego vanda tanga kuparidza marizo. Ndakatsika mubote ra Peter. In other words, chikepeji, chiloshandiswa kuraura kubata hove. Ndilo business ra Peter. But urikola here kuti Peter a partner ni chikepe chake kuti vange riparidzwe. Peter a partner ne business rake kuti vange riparidzwe. Zvoreva kuti Jesu aparidza akamira pa business ra Peter. Pasina business ra Peter, Jesu aisagona kuparidza. Aya. Arega nditsananguri apa ndimanya ndomanyirei. Jesu zvari kuzama kutaura. Ari kuti mese ima munaundi pa zvikepe, Peter ari one. And Peter is a fisherman. Ane ma option matatu. Ane option yekupa Jesu chirauro. Ane option yekupa Jesu manets. Uye ane option yekupa Jesu chikepe. But Jesu akati kuna Peter ndinoda chikepe chako. Jesu ana kuti chirauro. Ana kuti manets. Akati chikepe. Why? Because Jesu akatarira chirauro. Akatarira manets. Akatarira chikepe. Ndokubva atsvaka pazvitatu chine value. Chinodhura kudarika zvimwe. Ndokubva aona kuti chikepe. Ndo chine value. So kana chine value. Zvoreva kuti moyo wa Peter. Hausi pachirauro. But uri pachikepe chine value. Ndekuti chinhu chine value ndopa nemoyo wemunhu. Saka Jesu anoti ndinoda chacho chiri pamoyo pako. Wakagona kurelease chiri pamoyo chine value ndichakuitira munana. Hallelujah. Sakureva kuti Peter akagona kurelease chine value. Akagona kurelease chiri pamoyo. Akare Jesu paridza imakamira mu business rangu. Vangeri ndokubva raparidzwa kuma multitudes and multitudes. Thousands upon thousands of people. Shiri kusaka vanhu vanzwe evangeri. Ndi Peter a partner ne business rake. Hazvina mhosva business ra Peter rina profits. Hapana hove yabatwa. Hazvina mhosva Peter ri frustrated. But akaziva chero ndisina chandabata hazvini tadzise kupatina na Jesu kuti vangere paridzwe. So Jesu ari kuti kana ndoita munana ndinaitira Peter nechikonzero chekuti ane chaakaitira kingdom. Nekuti murayiro waMwari ku kingdom yaMwari hakuna munana unoitika usina chawapa. Nda Peter akabata hove ihove dzekutengesa
That's prosperity. Kana Peter kuda financial breakthrough. Kana Peter kuda financial prosperity. Ku kingdom yangwari unotanga wa release something. Kana wa release something toita munana. So Jesu patora boti ra Peter. Jesu ariko create a platform yekuti munana kugone kuitika. Ariko ziva kuti ndakamuti uchibata hove hakuna hove dzinobatika usina chawati pau. Usina chawarasikirwa nacho. Unofanira kutanga warasikirwa nechiri pamoyo. Kana warasikirwa nechiri pamoyo uchisupporta basa ramwari tokuitira munana kwekuti ubate hove dzakawanda. So vazhinji venyu mungadai makabata hove kare. But chiri kukunonotsa kubata hove chikonzero chekuti hausati waendesa chikepe kuna Jesu. Jesu ari kuti munana ndinogona kuita. Asi ndisati ndakuitira. Tanga wandipo boti ndiwane pekuparidzirawo. Regeza kuva selfish kuti unoda hove but usingade kusupportawo mharidzo ya Jesu. Ndozvikutaura Jesu. Ukandisupportawo kwangu neniwo Jesu ndichakusupportawo kwako. So tine vanhu vari pano anoti pastor handizive kuti sei vanhu vasingade kundibetsera. Ko iwewe unewa wakabetserawo here? Sei uchida kubetserwa but usina wawakabetsera? Sei uchida kunzwirwa tsitsi iwe usina wawakanzwira tsitsi? Sei uchida kuitirwa iwe usina wawakaitira? Panangani chiparidza nchara yehove kuti you are going to have a great catch. Ndaona vanhu vachisita ndikaona mwana achisumuko apai zvino vanhu vagara manje vanditarira manje. Ndazviri nyore kudeclare kuti you are going to have a great catch. But the great catch haingoitike nekuti ndadeclare iwe unei zvawaita ku kingdom yaMwari. Vanhu vaMwari chero vanhu vese vasiri kubata mugungwa reZimbabwe iwe uri one unobata as long une chikepe chawaendesa kuna Jesu. MuZimbabwe yakadai Mwari vanokusimudza. Mwari vanokuendesa kure as long une ropa fadzo yaMwari pamusoro pako. Chakunonotsa kusimuka idemoni rekunyima. Dai waipa iwewe. Dai waipa iwewe. Iwewe. Dai waipa. Ungadai uri parinani kudarika pauri nasi. Bari tina Satan nema demon. Variku jikara poison muhana zevan. Variku jikara virus muhana zevan. Kuti wanu wanyime. Munalo sara kuya kuchurch. But aga jikara wa poison ye kunyima. Chiriku saka zvinhu zvako zvinonoke chikonzero chekuti hauna chaunoendesa kubasa raMwari. Ende kana wakuendesa zvakare endesa chine value, endesa chikepe. Ukaendesa chikepe uchabata hove pa time yadzisingatarisirwe kubatwa. Unoziva here kuti nhamo kana kuti urombo huri izi kuchengeta. Pane mari yawave kuda kupiwa naMwari. Kuchengeta nhamo kuri nyore pane kuchengeta mari. Ndosaka ushora kuti nhasi waibata mangwana hausisina. Unoziva here kuti ndege as long yakamhara pasi handisati ndamboverenga headline re newspaper kuti kune ndege yanga yakamhara yadona? No. As long yakamhara haidoni. Bari chinosaka idoni hunge yakudenga. Kana yakudenga iri kudenga ndo yatinonza kuti yadona. Zvoreva kuti kudona kwemunhu ari kudenga kuri nyore. Unotoda nyasha kuti urambe uchiswera pa level yawasvika. Ukaona Mwari akuendesa pa next level. Mwari akupa mari, you need grace.
kuti urambe uchioperate pa level iyo iyo. Ndau kasangwara unodzokera pawakabva pasi. Vanhu vaMwari inzwaini munhu waMwari. Kana wave kuda kuti Mwari vakusimudze muzvinhu zvema business. Mwari vakusimudze muzvinhu zvine chekuita nemari. Unofanira kuwana chikepe chaunopa kubasa raMwari. But wakaomera nechikepe unoswera ne experience yako uchikanda mambure but pasina hove yaunobata. Experience haisevenze patasvika. Education haisevenze patasvika. Chinosevenza kupa Jesu chikepe. Ona kuti hove hauzibate here. Kupa. Dai waigona kupa. Ungadai uri munhu mukura ndareka pari. Ndaitaura ne a certain couple. Yakataura neni ndina adzimai vangu. A certain couple. 2 weeks ago. Couple iyoyo. Yaipa testimony. Akati pastor. 5 months ago. Kuchurch ndakauya. Ndobva ndaenda kufinance team. Ndobva ndaswipe full salary yes. But pandaka swipe salary yes ndakavaudza kuti is seed. Ndobva ataura kuti ane company yaanosevenzera kwemakore. ZB Bank kwemakore. Ari contract. Asiri permanent. So ndakatora salary yese. Anga akagara nemukadzi waka. Ndakatora salary yese ndikapa, ndikaswipe. Ndikapiwa receipt ndikavaudza kuti ngavanyore kuti seed. Yanga iri seed yandakapa Mwari kuti Mwari ndaneta nekuva contract worker. Ndave kuda kuva permanent worker. Ndokubva ataura kuti 4 months later after visa seed akabva akonfirmwa kubasa kuti you are now a permanent worker. Ndiri kutaura zvandakaudzwa 2 weeks ago. Ndina kuti one level yevamwe. Tane vanhu vanobvisa salary yese. Iwewe chaiye ungazvigona iwe. Kuti bvisa salary yese ungazvigona. Kuti kwamukei. Kuti kwaitei. Chiri kukunonotsa. Kupa. Chakasaka awane basa ira awana iri akatwa permanent. Kuzadibio. Chikonzere chekuti akapa salary yese. Aka challenge Mwari kureva kuti yawapa Mwari uchirevesa ine madoors ainovhura. Regeza kundiudza zveprayer aika. Prayer ndo yawabva nayo kama koresa. Uchirova prayer uchishimanda bari chabuda hapana. Prayer aina kushata. Bari kana wave kuna zveprosperity. Be a giver. Support the work of God. And you'll see what God is going to do in your life. Dai waigona kupa. Ngadai uri kure. Peter akaendesa chine value. Akaendesa chikepe. Jesu akakonzeresa kuti Peter abate hove dzakawanda. Ndiri kuzvitenda kuti pane vanhu vari panapa. Vane hove dzavakunobata. Bari Jesu ari kuti usati wabata hove chinotanga unza chikepe. Unei chawaendesa kubasa raMwari. Vanhu vaMwari kana takutaura nyaya yekupa. Tiri kutaura sacrifice. Pane mhando yemari yekuti kana wapa unoita munhikweso. Kuti ndine here ndapeni? Kana wave kuda kusimuka, inzwai nini? Chaunoendesa kuna Mwari chakakosha. Mungana kuti pastor, ingawani zviri kufaya, but andipe, aikaka, dai waipa. Zvingadai zvichifaya kudarika mafairo azviri kuita. Try my God. Try the God that I serve. And you see what he's going to do in your life. Ndiri kutsvaka vanhu
Vachaita shungu. Challenge yenyu munokundwa vaneva Eden. Ini ndino celebrate ava Eden chin one. And yemure life yao. Bari pale chino one chandinoda nikuda kweva Eden. Va Eden ukavatarisa chiro vasingana mati. But zvese zvavanoita vanoita vachirevesa. Vanoita neshungu. Vanoita nemoyo. Vanoenda ine extra mile. Muedeni hana mate bali chese chaita anita chirevesa akaenda mubhawa chirasingana mate anotengera bhawa rese dorari 1 chese chaita anita kuma extremes anita chirevesa ndo aedena bali church inokundwa neva eden usadherera muedeni ha ari 1 ano sponsor golf kuti vanhu vangotamba golf competition ano sponsor Ari one, ano sponsor kana mabuza chayo. Bora richitambwa so, ano sponsor. Chirikusaka adaro, chirikusaka sponsor. Chikonze chekuti zvaanoita anoita chirevesa. Anoisa moyo pazviri, anoisa commitment pazviri. Ano dedicate pazviri, chese chaita. Vaeden. Elemu yeden. Akaenda ku weakness evakadzi anoita dangarao. Unanzora ane 17 my girlfriends. Kuro chaita neta kuma extremes. Elewa ye deni nduwa wanda haka anzwa. Ano tengira kwete mkazi girlfriend. Ino tengira wa latest car. Budi samarizo. Mwye deni. Mwye deni. Girlfriend. Ino tengira wa flat mutown. Mwye mwye deni. She's a girlfriend. She said this is my flat. Naka tengira wa. Na tawanda. Ndakatengerwa na Paul. Ndakatengerwa na John. Arikunzi John. Ni baba wane 80 years. Vachena msoro. Bandirikurevei. Ndirikuti vayedeni. Chese chavaita. Vane nda kuma extremes. Vane ita vachirevesa. Chereku politics. Zenyika. Vakanzi vane fundraising. Yavana ayo. Anditi. Nasi Independence Day, am I right? Deangari mazuva aya. Ekuti vanhu vari kuenda ku National Sports Stadium. Kuda kurayiwa mombe. Kunoita vaheden vasingana mati. Vanoudza musangano. Kundiri 1. Nichakupe mombe 10. Anoudza musangano. Ndiri 1. Nichakupai hupfu wese. Uchabikwa. Kuti vanhu vadye. Ndichabhadhara mari yegala. Yema artist. But ku church. Ndoko aona wana munhu anoya ne 5 bonds. Oda ndapa. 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 Kureva kuti vanhu vechurch avasati va serious pakunamata. Vanhu vechurch vachiri vakaomera pane level yaurina kuendeswa naMwari yekuti regedza kurarama life yekuomera but be a giver and support the work of God and you see what God is going to do in your life. Ndiri kutsvaka vachaita shungu pacheche panapo. Anotarisa need iri mu kingdom ya Mwari. Peter akatarisa need ya Jesu. Akati Jesu haana pekuparidzira akamira. Ndobva provide a boat. Kuti akamita need ya Jesu. Isu se church. Tarisa need yatinayo. Tarisa need yatinayo as a church. Tikuda land. Yatinovaka imba ya Mwari. And kana takovaka, we are going to build a soundproof church. But iwewe now, ukana waona need kuripa church shavari kuda each extend. Wadi kupatina nebasa na Mwari. Uwene Mwari shavana kuhitira. Wadi kuchaka cha unoita as an individual. Wadi kuchaka cha muneta as a couple. Chekungo support, utawana need kuripa church. But me and my family, we are sacrificing. Tine chikepe. Chatiri kuya nacho. Chekuti kana Jesu oparidza. Nga aparidze. Akamira muchikepe chedu. Ndiri kutsvaka vanhu. Vachapinda muprayer vachinamata. Vanoti Mwari ndine shungu dzekukupai. Ndine shungu dzekusapota basa renyu. Vanonzi vanopa ma 5,000 ndo vakaita sei. Vanopa ma 10,000 ndo vakaita sei. Ndoda kuenda opa level yakadaro.
Ndiri kutsvaka vashoma vachanamata. Uri muprayer misodzi chiyerera. Woti Mwari ndakangoita zvekunzwa kuti kune vakapa dzimba kubasa raMwari. But vakapa dzimba ndo vakaita sei. Vakapa mastens ndo vakaita sei. Vakapa dzimotokari ndo vakaita sei. Ndiendeseo pa level yakadaro. Ndiri kutsvaka vachaita shungu dzakadaro. Vekuti pese paanamata papindira muprayer ari kuti Mwari kana kune vakapa dzimba neniwo ndinoda kupa imba yangu, kana kune vakapa mastands neniwo ndinoda kupa stand yangu, kana kune vakapa motokari neniwo ndinoda kupa motokari, kana kune vakapa mombe neniwo ndinoda kutina yangu mombe ichienda kubasa raMwari. Mwari vakaona shungu, vakaona shungu pauri, vachakupa a seed yekuti kudyare. Nekuti Bible inoti Mwari vanopa a seed to the sower. Kana uri mudyari, Mwari vanokupa mbeu yekuti kudyare. Ndiro shoko randinokusira zuva ranhasi kuti wakuenda kunobata hove. But usati wabata hove, Jesu ari kuti tanga wandipa chikepe. Ukatora chikepe wakapa Jesu, uchaona Jesu zvaachakuitira. Ini ndaramba ala baba nana mai vakoma nevasikana kukundwa nemunhu one. Unoziva here kuti munhu one ari one anogona kutenga stand yake? Munhu ari one anogona kuvaka chikoro chake? Munhu ari one anogona kuvaka imba yake a triple story? Ndiri kurevei, ndiri kuti zviri kugonekwa nemunhu one. Komisoro yose iri panapa yandiri kuona, tikabatana tingatadza here kutengera Mwari land yavari kuda? Tikatengera Mwari land, Mwari vakafara, glory yavo ichaburukira pamusoro pedu tose tiri pano. Ndiro shoko randinokusira kuri pese pawanamata kana wave kuda kuti Mwari vakusimudze, be a giver. When you sacrifice, when you go an extra mile, ukapa chikepe chako kuna Jesu, Mwari vanokuropafadza. Simuka netsoka dzako. Tina kuna mata pa service ya nasi. Ndiro shoko ranapiwa na Mwari pa service inoe kundi govera nenewe. Jesu arida kuparidza evangeli. Spirit Life Church ida kuparidza evangeli kumarudzi na marudzi avanhu. As a church tina kuparidzira ma thousands and thousands of people kuti evangeli ritekeshere nepasi rese. Asi Jesu ari kuti ndipo chikepe ndiwane pekuparidzira ndakamira. Ana baba nana mai, tikabatana, tikava ne unit, tikaburitsa pfuma yedu, tikapa kuna Mwari, tirotenga church stand yatiri kuda. Ine ndiri kuzvitenda kuti pa church yepano pane vanhu vachataurwa navo na Mwari. Ndiri kuzvitenda kuti pane vanhu vachafemerwa na Mweya Mutsvene. Pane vanhu vachatipa mari dzavo. Pane vanhu vari pano vachatipa motokari. Pane vanhu vari pano vachatipa dzimba. Pane vanhu vari pano vachatipa mastenza richatengesa kuti tenge church stand yaMwari. Ini ndinofunga kuti pazvinhu zvose zvatingaite panyika tadi tatanga naMwari. When we put God first, zvese zvatinoda Mwari unotigonera uye Mwari anotiitira. Ndinoda kuti unamate munamato wekuti Mwari vanonzi vanopa ndo vakaita sei? Vanonzi vanozvigona ndo vakaita sei? Vakasacrifice ndo vakaita sei? Kule machurch akatenga machurch stands. Kule machurch akavaka maauditorium. Akavaka mabuilding akanaka. Vakazvigona sei? Ndiri kutsvaka vari pano vanoti Mwari nesiwo tinozvigona. Nesiwo tinozvigona. Moyo wako ngaubatwe naMweya Mutsvene. Mweya wako ngausundwe naMweya Mutsvene. Uwane chaunoitira imba yaMwari. Ukaitira imba yaMwari, Mwari achakuropafadza. Open your mouth and begin to pray. Begin to pray right now. Begin to pray. Ask God for grace to be a giver. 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 Continue to pray in His presence. Continue to pray in His presence. Continue to pray in His presence. Rambo chinawata.